tiri pamusha wavadhuve nemhuri yavo nemadzimai avo nevana vavo. Nyaya yatafambira munomu inyaya yekuti titsvagire mwanasikana rubetsero rwekuti semunhu anorarama nehurema ange anobatsirwawo nenyika yeZimbabwe. Tinoziva kuti mabatsira vanhu vakawanda kuburikidza nemachanel anaya muri kuona Zimbo Live pamwe chete neSly Media TV. Asi tiri kufamba mukudaro pane makuhwa azenge akubudawo atinoda kuti tinzwe kuna baba vachizvipupurira vega kuti makuhwa aya akatanga sei. Ndina Lioness ungachingamidzire vateereri tisataidza baba Dhuve kuti titaure navo. Pamwe muri yeZimbabwe tirimo munyaya yatiri kuno kwamambo chisina kwasabhuku chisango. Ngatisanganei nababa vemwanasikana. Panapa imimi makagara sei? Mune madzimai mangani sekunzwa kwandiri kuitawo? Ndine madzimai maviri, mukoma nemunin'ina. Mukoma nemunin'ina. Vabuda mudumburi mwachete? Inga zvenyu? Vanosiyana kunana baba. Vanosiyana kunana baba. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Nyaya yatiri kuda kunyanya kubata panapa ndeyekuti nyaya yekupomerwa kuti imimi muri kuita bonde nemwana wenyu anorarama nehurema, makamboinzwa here kana kuti motanga kuinzwa nhasi? Haina kutanga kuinzwa nhasi. Nyaya ndakamboinzwa mushure mekunge uyo musikana asingafambi vachinetsa navo neumwe wakanonzi Briti ndofunga ari kuchikoro. Vainetsana, pane muti uyo wakatemwa wanga usati watemwa. Vanga varipo pai vachinetsana vachida kurovana. Ndokusvika ndobva ndakuza vana vapi vaya ndikati Madhuve tarisaiwo zvaurika hazvitenderi kuti unenge uchigwisana nevaneng'ina vanhu vako. Ndopa ndakaita sendinobvundutsira uyu yanga ane hasha achiti ndogona kutora chibanga ndikabaya uyu Briti. Right, adero paya mai vacho vanga vari kuchikoro vari kumanedo. Saka vatsabhuku vakadarika vamungwa vachinda vakati ndaona mai nini vachinetsana nababa namai nini kumba nsuza tamunetsana nenawe. Anditi mai vacho vakabva vauya ivo vakananga una sabhuku vakananga una sabhuku vakati sabhuku handisi kuziva munovhunza muzukuru wenyu kuti vari kunetsa nemusikana kumba. Sabhuku havana kuya manheru aya vakauya kuseni. Indai ndiri mumunda umu ndandakadza radonje chisakura ndobva vauya vakauya vane vaneng'ina vangu vaviri naivo sabhuku. Anditi vasvika paya vakandishedza tikagara pamutaro. Pana Nyasha naRoni ndisingazivi ndasiya umwe asi naivo sabhuku. Ndobva ndati vasvika paya vakati ko babe ndahwa kuti makange makatora shamu muchiranga Madhuve namai nini. Ndobva abvunziwa ndizvo here Madhuve? Kwete. Ndikati sekuru iyo shamu iyi shamu kakadai kandaitomubvundutsira achida kucheka umwe wake nebanga. Anditi saka vakati Madhuve uya ndopakati budha vanoda kurohwa mwanga akabata demo mwakabata tsvimbo vari kurara nemwana wawo wechisikana kuvaneng'ina venyu. Sabhuku ndobva vati alright Madhuve uya pano. Vakamutora sezvamaita izvozvo vakagara naye padiva namama vacho. Ko nawe uri kutaugwa nabamunini vako. Akati sekuru baba vangu kana vachivavenga nemagenesti avo ngavaiti ngavasiyane kunetsana nemubereki wangu. Ini handisi mwana mudiki ende handisi munhu anonzi atauri. Dai zvanga zvakaitika saizvozvo imuri sekuru vangu chii chandaizokuvanzirai. Anditi saka mushure mekunge mukomana wendamusungisa ndiri kuOlam ndiri chairman. Anditi akapinza mabhero ake. Anditi right ndikabata chikwereti changu chirecover company. Ndobva adzoka akati ndipe mari yemabhero angu. Vamwe hamusati mapedza kurecover chikwereti asi ndakuda mari yangu ndichazorecover gore rinouya. Ndobva tatanga kunetsana kusvika ndazotora mari yakanga iri muhomwe dzangu. Sisi musi uya wata saka musi wacho iwoyo akanetsana nachindidzingirira. Vana sisi vangu vaigara pamashopu vanga vachirigara pamashopu vachirishandisa mashopu avo. Vakati pane vanhu vari kurwa panze apo. Anditi haiwa havana kumuka avo. Vakazobvunza kwakuseni ko chii chachiitika. Mushure ndakaburitsa mari ndikamupa. Ndatoona kuti munhu angandikuvadza makuripira chikwereti. Ndikati no problem chekambani. Ndobva ndamusiya akadi kwaedza kuseni. Sisi vakati ko chaitika chii. Ndikati sisi ndakazotorwa mari. Pana pamba ndikazvitaurira ndikavatsanangurira mari kanga rikavhwa chikwereti. Akati mabhero ake akakuwada. Andinoziva ndikati sikanzi alright ndikaenda kugwanika. Ndikasvika kumapurisa ndikaripota ndikaenda nemudzimai wangu mudiki tikashedzewa. Iye akanga atosungwa tikamuona ariko.
akabvunziwa nyaya akati ndaida mari yangu nekuti havana kupedza kubhadharira vamwe chikwereti saka ini ndine dambudziko ndaida kukavha zvandaida kukavha. Tikataurawo kumapurisa vakatodii ndikati iye kana aramba kubhadhara chikwereti handingamugwisi nekuti kamba ndochapedza nani naye. Svika mukomana vamusunungura akati asi zvamaita tichamakana kusvika rini ndiyo manje. Saka inini manje tazopedza tava kubva pano sabhuku abvunza musikana waona hakuna nhau yakadaro ndakuchibvunza mumwe munin'ina wangu yarisina kuona naye. Saka naye bamunini kubva kukura kwandaita kwandiri svika pandiri pano wakamba wachinetsa nemunhu kwete mukoma ko nhau iyi kana ndichizviita taurai nyaya yenyu ivinde pachi svika nyaya yangotaurwa tiri murodhi skanzi mukoma takagara takamakana ine shungu yangu inoda kuti ndisvike ndivarove alright ko madhuwe munhu anongozvitaurira vana mai vacho haana paanogumiwa nemunhu akasataura chero karova nekamwana kakadai anditi sisi regai mapurisa aite basa rani ravo anditi ndokupedza nhau iyo ndakadai. Nyaya yekuti Kumbo akabata mwana wenyu Chibharo makainzwa pane nguva yakadii? Right, nyaya ndakainzwa tofunga pane vhiki 1 papa last week ini ndakamukira kubasa ma5 ndikadzoka na2 ndichisvika na2 ndakadedzwa nemukadzi wangu mudiki zvikanzi ndikatumigwa kamwe kamukoma ndikamugana taonga akarudzisa form 2 akati baba muri kudiwa kumanhedo kuchikoro ndisati ndadya ndisati ndambochinja ndakabva ndatopinda munzira ndobva ndamanya kuya ndikasvika ndikachingamidziwawo nevaraidzi vechikoro musikana takamuona akagara kwanga akagara svikai baba mauya pano pane nhau yemwana imabva musina chamoziva mwana ari kuti akabatwa nesavadha ari kuswera nezuro iyi yakanga iri mande retaura ndikati mushure munge zvafamba sei zvikanzi nyaya yakaitika akati neSaturday avakafumana mai acho aipindura chechi apo panext pamulocho apo indikafuma ndichienda kubasa ndoshanda nesavadha anditi svikai pamakabva mukaenda kubasa ndikati pakasara muroora naGabu naJeshua anditi ndikati ko iye aindipi isinomudza kuti usabve pai pamba vanogona kusangana nyoka kana nevanhu vakakupona vakakukwadza iwe wagone kutisa anditi svikai aenda patete vake apo vavamuvimbisa vachiti uya uzotora $2 yako utenge chii mafuta anosidaro na tete vake anditi saka kwai ndakasangana naKumbo akabata skati yake kwai ndobva andisumudza akaenda nene muchidondo icho pajunction apo anditi kwai ndokuita zvaakaita akati chakutengera chakati nechakati anditi usataudza vanhu ndomanzira andakaita nyaya iyoyo svika mapurisa achiamirira achizosvika isi tikagara kwatai takagara vakatora statement yavo vakapedza ndokuzotaura nesu vabereki vapedza kutora statement yavo nevarairidzi vechikoro. Baba imi muri mubereki mimi hamuna kutanga kusangana nemudzimai pavakadzi venyava ende ndinoziva kuti mhandara chaiyo munoisiva zvinoitika panobatwa mhandara kungataurwa kunzanzi mwana airota achida isu asi imimi sevabereki baba namai nemadzimai enyu maviri mwana anzi abatwa hapana kana kurasika ropa mwana haana kurwadziwa hazvina kuvhundutsaiwo kuti sei mwana anzi abatwa nouyu hapana kana chiitiko chikuratidza kuti mwana abviswawo mhandara hazvinawo kukurovesa yana here baba? Ini zvakandirovesa nehana ndobva ndabvunza ivo mai acho angandipupurira ndikati kana mwana uyu muri kuti abatwa chekutanga kohembe dzake dzabatwa nadzo dziri kupi vakati kwai ati ndodzandandichiwacha idzi ndikati ko anogowacha sei mushure mekunge asangana nedambudziko rakadaro anditi zvikanzi ati ndadziwacha ndikati mutemo hautenderi hembe dziya manofana kudzitora modzichengeta kuitira exhibit mangwana chiwa ndakavabvunza ivo vangatsanangura ndasvika pavakangondipindura kudai vachiti dzawachiwa ndopandakangobva baba ini ndinoda kutsanangura as a victim of rape I know kuti rape inoita sei panonzi munhu abatwa Chibharo hazvisi nyore chero zvokuti iye akarwadziwa zvichikwadi kuti ndambunyikidzwa nemunhu andisina kuwirirana naye chero isiri mhandara ikambunyikidzwa zvinorwadza nekuti unenge wabatidzwa nemunhu ausina kuwirirana naye ini ndinoda kudzoka imi muri baba ndimi musoro wemusha baba ndiri kudzoka zvakare pamuri hembe dzawachwa asi mwana ari kuti ina handina kurwadziwa panyama pamuviri wake mwana akarodzwa mumwoyo handiti makatora danho ripi nekuti pane chiitiko apa chekuti Kumbu
akabata mwana zvichokwadi asi pane chiitiko chakaitika mukati meupenyu hwemwana hatizi kuti angava asiri imi asi hamuna here kuita tsvakiridzo yekuda kuti muzive kuti chii chakaitika mukati meupenyu hwemwana wenyu tsvakiridzo ndinoda kutaura tsvakiridzo ndakaitsvaka handiti ndabvunza mai saizvozvo ndikadana mainini vacho ndikabvunza ndikati imi mwana uyu panofanirwa kuti pane chakaitika mainini vakati nyaya iripo naivo mai vacho muri kuziva here kuti madhuwe akambozvibaya nechitanda ndafunga vana tete vacho vakambodzwa nyaya iyoyo aitora chitanda achizvibaya handiti kusvika mai vacho ndo vakakwanisa kunomubvisa mwanasikana chitanda chaizvibaya nacho vanzi ainge vakarara iyo achizvibaya ndofunga ivo mukavabvunza vane matsananguro anokuitai nekuti ine semwanasikana hatina kukwanisa kumubvunza nyaya iyoyo ndaingoperera kuna mai ini ndo mapinduro avakandiita kanzi mwana uyo anga akakuvara nekuti aizvibaya nechitanda saka aiti manheru oga oga vanomutevera vari kuseri kwemba anga akura sei paite anga ari kuma 15 last year pamana last year zvaita kwa kuma 20 ane izvo zvane chi akwenda kutwirwa saka tongo 1920 baba saka aiti manheru oga vanomutsvaga ko chicha chiitika kwa mwana wenyu ane zvaanozviita zvasingatenderwa akamubvunza akati madhuwe zvauri kuita izvi uchizvikuvadza uchasungwa nemapurisa zvauri kuita hazvidii hazvitenderwi nemazuva saka ndo imwe nhau iyoyo yandakazobvunza iyo hamene kuti chitanda chacho chakakura sei chaishandisa mai vacho ndo vangazvisiva aiwa ndatenda tokumbirawo amai timbokurukura zvakare naamai ndasumukangu mama pandambokurukura nemimi ndakubvunzai kuti hakuna chiitiko here chimwe chakamboitika pamwana hamuna chamandisanangurira asi baba pavanga vakutsanangura baba vandisanangurira kuti mwana aizviita mukadzi achizviita murume achitora chitanda ndisanangurirewo rutiwiro nyaya iyo izvo aizviita igore rakapera pasi sumudzai isusu igore rakapera pasiri patakamubvisa chitanda right akakuvara kusvika pari pachitanda ipapo kukuvara zvangu handina kuona pakakuvara zvakanyanya right ndoda kudzoka panyaya yeumhandara hwemwana imimi ndima akaziviswa saamubereki kuti mwana abatwa nakumbu zvamamuchandisanangurira zvezvo abatwa nakumbu kudaro imimi hana yenyu haina kurova here kuti panobatwa munhu chibharo ifini maudzwa zuva rinotevera kuti imimi makabviswa umhandara imimi muri munhu mukadzi munoziva kurwadza kuubviswa umhandara ironda roupenyu hwesara usingakanga mukurangarira hamuna kurohwa nehana here kuti hongu abata mwana asi mwana haana kusvika pakudzudzikana ende ava munhu mukuru ane nyama dzakasimba dzekuti angade akatorwadzwa zvakasimba sei musina kubatikana kuti hapana chiitiko chekubreak off chini chakaitika pamwana wangu chokurwadziwa kana kuti hapana ropa nokuti mwana asanangura kuti handina kubuda ropa nhau yakaitika ndeyekuti ini pachangu mwoyo wangu waindirwadza zvakanyanya nekurarama kwandinoita naye saka inini kunyanya kumubvunzisisa zvakanyanya ndaitobatikana zvasingaro ndasingarwadziwi zvaitondirwadza asi kuti wokuzvitaurira nguva enda handisi papasina mai hamusi here maakuda kuvharidzira kana kuti kutya kuti murume wangu akanzi abatwa nemhosva yekuti akabata mwana nekuti nguva yatasvika panapa inini pane chiitiko chaitikaka chekuti handina kuchinzwisisa tasvika nemwana tese pano asi mainda kuseri kwemba nemwana mukaita nguva munai hapana here pamanondisindidza mwana kuti mwana iwewe usataure chero ukavhunzwa sei usataure nekuti hazviite kuti baba kana kuti hanzvadzi iende kuchecha handina zvandambotaura naye mama enda kunoitika anga achitoita weti anga achitoita weti ndakatombira ndichitomugadzira mapinda ake mungadzoke here panyaya yamuri kutisanangurira yekuti sei musina kurwadziwa mai unorwadziwa asi pane chimwe chinhu chekuti even wafirwa chitunhu hachiri pakona apa wafirwa nemwana asi pane chimwe chinhu mibvunzo yekuti unochida kutobvunza kuti ndiwane mhinduro yekuti sei chakati chisina kuitika chero chitunhu hachiri mumba wakagara pakona sei imimi musina kushamisika nazvo izvi ndambozvitsanangura ndikati chakanyanya kuti ndisanyanya kumubvunzurudza handiti ingari yekuti mwana uyu ndikamwana achichema masikati achema saka nguva dzake zhinji akatanga kuchema ndinototaura kuti iwo ndakutobva hangu pano nokuti uri kuchema uri kushungurudzika handiti saka kuti unyarare bheta indidini
ndibve pano ototanga kunyarara. Saka ini nangu pakuzomubvunzurudza kuti zvafamba sei, waita sei, zvazvina kuuya mupfungwa dzangu zvandambokusanangurira. Mai, pane kusiyana kwekutaura pakati penyu nababa. Imi mandisanangurira mukati mwana akaenda kwambuya yake vatati vadaizwa. Baba vati mwana akaenda kwatete vake akanotsanangurira tete vake nyaya. Chinditsanangurira chokwadi chisere. Ina hangu akatsanangura ndatanga kuenda kwa gogo. Nokuti gogo ndo akatanga kundidana. Vatete ndivo ava vabvira apa. Ndokwatete vacho. Pane here zvimwe zvinhu pakukurukura kwese kwamaita naLioness zvamunofungidzira kuti imimi masiyirira kana kuti zviri mudundundu menyu zvamunofungidzira kuti munogona kutaura nesu panapa tisati tati muende titaure natete? Ini nangu nhau iri ndeyekuti panyaya yemwana uyu ini nhau yakatanga kuzinditsanangurira ndeyakumbu. Ndo zvakangondiudza kuti ndabatwa nakumbu. Ndichimubvunzurudza ndichienda naye ndichiti toende kwa gogo. Akati nhau iriko ndeyekuti ini ndakabatwa nakumbu. Kumbu akanditi ndichada kukutengera sipo nemafuta ndokuchengeta kudarika zvauri kuitiwa. Saka ina handizoti ndaikundikana here kumuchengeta. Pamusoro pazvo ndikamubvunza kuti naye madhuve mafuta hauna here mwanangu, kosipo hauna here? Ndinazvo. Iye akakusanangurira here kuti nguva yaibatwa chibharo airwadziwa nokuti ina handiti handina kurodziwa? Haana kunditsanangurira. Haana kunditsanangurira ipapo. Nokuti akangondiudza kuti ndabatwa nakumbu. Saka ini nekuona kuti mwoyo wangu muduku hawo ndobva ndatotanga kutozaribwa. Handina kuzoramba ndichienda mberi nayo. Ndopana kati andi kwa gogo. Mama, zvekunzi mwana anorarwa usiku akarara zvezvemakwai-kwai. Chokwadi chainonzi reality munyika. Isusu hatizvisivi. Vanhu vanoti makwai-kwai. Hapana ane chokwadi kuti zvakamboitika here zvechokwadi zvokuti munhu anorota achisangana nemurume wobvanzi akatobrekwa virginity. Ndiri kuramba ndichidzoka panyaya yevirginity yemwana. Virginity yemwana yakaendepi? Handina zvandoziva zvangu. Handina zvandoziva nokuti ndakaedza kumubvunzurudza. Akangondiudza kuti kumbu. Ndatenda mama. Ndo zvaingonditsanangurira ndikati hapana umwe here, nyange madhokita chaakamubvunza kuti hapana umwe here akarara newe, akati kumbu. Saka ndiri kungotsanangura zvakadino zvakanditsanangurira. Tinotenda nokutiwanisa mukana wekuti tikurukure nemi. Tinoramba tichikutendai nekugona kumuchengeta kubva zuva rekutanga kusvika iye zvine zvaane makuvavarira 21. Haisi nyore kuchengeta munhu anorarama neurema. Zvinogona kukonzera mastress kune vabereki chaivo. Zvinogona kukonzera mastress kune vamwe vana. Zvinokonzeresa kuvengwa chaiko nenharaunda neveukama unovengwa. Mashoko akawanda anobuda. Iko kukusununguka chirema chaiko kunotaura mashoko akawanda. Saka tinoti Mwari aramba achikusimbisai kuti murambe muchigona kuchengeta mwana wenyu. Tinotenda. Ndatambudzika nguva refu vabereki vedu wene mwana uyu. Handingavigi chokwadi. Saka mutemo wauya kuti ukubatsira. Ndaenda kuinga. Saka mutemo wauya. Haungofambi chete. Pomerayo zora shingai. Basi tina kansela vekuwati 24 vamaketo makadi yenyu vamaketo. Aiwa tosimba makadiyo. Tiripo. Tauya munharaunda yenyu ino. Munongoziva isusu tinoita basa remakuhwa. Asi maguhwa kana tichinge tarinzwa tinenge tichitsvaga kuti uchokwadi hweguhwa iri huri pauchokwadi here kana kuti huri pakuvengana kana kuti huri pakuita sei. Saka tauyawo nezvakanaka zvokuti tizotsvaga chiraramo chemwanasikana ari tinaye pano pamusha panapa. Isusu toda kutanga nemi muti tsananguriro manzwiro amakatanga kunzwa guhwa iri imimi sakansela vamaketo. Ini sakansela womudunhu chinhu chandakatanga kuwa ndechekamakuhwa ekuti baba mukomana mukuru wepano navabe pano anorara nemwana. Saka ndo makuhwa ndachisangana nawo
ndakaramba ndakazvitora sekuti ndakanga ndati musikana uyu vabereki vake vaende vape mbudzi dzekuchengeta iye. Zvondishamisa zvendowakunzi vabereki vari kurera nemwana wavo. Mbudzi maivapirei? Mbudzi ndaivapa kuti urema hwemwana uyu pane pavanoomegwa savabereki, asi mbudzi haiomegwi inofura sora. Ivo la sora yoguti vatamchirwa yobereka mwana. Dzichiberekana vanenge vachitengesa vachimutengera zvinhu zvokupfeka. Sezvandiri kuitirawo vamwe vachimupa zvaanoshuwira kuti asazonetsa toti yapedze kwadambudziko kwasara vanozvifambira kuzvitsvagira. Izvi zvinhu zvamakatanga mega zvokupa zvinhu zvanditoita ndichitopa nekudzidzisa. Zvinhu zvanditoita ndichitopa kudzidzisa vanoperegwa nekupa vakaremara kuti vakwanise kurarama vachichengeterwa navabereki vavo. Saka vakatouya ndikavavimbisa. Ndatozoshamisa kuti vakanga vasati vasvika mune vamwe, asi vamwe vandakatovapa ndasvika pachirongwa chemwana. Saka ndava saizvozvo inini ndopandabva ndakazvichengeta ndikati zvakanaka. Ndaramba ndakanyarara ndoona makuhwa akuenda mberi akutiwo vana vantuweni navamwe kumakomba uko vakatengana futi nana baba vaya kuti mwana varariwe naye vakwanise kuchera kumakomba. Ndikati makomba acho anyanya kukosha zvakadii. Zvaive zvemishonga. Zvaive zvemushonga. Ndikati makomba acho anyanya kukosha zvakadii, zvanga achingodliwa wani makore ese mwana asati azvagwa oda kutsvagwa mushonga nhasi. Saka zvabva saizvozvo zvendakaramba ndakatera kokunzi musikana akabatiwa asi akabatwa nakumbulani. Saka ndakaenda kumaposa kumbulani akatiza. Saka ndakabva kuti kwakabatwa sei kuti musikana uyu. Zvaramba zvitenderera ndakahwa kuharira vachiita kunditsvaka vachifambirawo nhau dzemwana akapondwa kwete idzi. Vafamba saizvozvo vanosanganawo neguhwo sekufamba vachirarama vachiti toda kuona zvirema, toda kuona chii. Ndikati ndinacho chiripo chiri padhuze vakati muchione. Saka chirema chiya futi semunhu aiziva nhau dzake takaenda kwamambonekana kudzivanza. Ndikati handingadzitauri kwamambo sandawana humbowo. Iwo handada kutitaura kwamambo nangoda kutsiya yakadaro yakazvimiririra. Tapedza zvimwe takaita zvemwana ndakabva tachandekwa asi kwasviba tozvita mangwana. Saka vabva vamukira nhasi ndikati handipa musha watinowa nditsvage chokwadi. Saka ndatora vana mai ndikati imboendai muone dambudziko rine mwana zvamungamubetsere nazvo semwana mukuru. Akuti 21 years. Muchivawo zvamungamubetserera zvinodiwa pari serubetsero gokondwa nevabereki vacho vapedza kuita. Vapedza kuita hapana nhau dzabuda, mwana anozvitaurira woga. Tatsvaga kuti mbowo kuti ngahwane sei. Semunhu anga akaudzwa makwanda pandati bvunzai pakati nepakati nepakati kuti hamuna kumbosangana nazvo here, nokuti muchipedza kubetsera mwana wehurumende asi dambudziko manje richadzoka kuvabereki vanenge vachimuvandira. Une mukomana unofanirwa kuzvishandira uzviitira upenyu hwekuti kana wakurorwa nemurume wako handiti usatyi kutaura nesu. Sununguka madam Keshi, ine musununguka, isu tinokuprotect, tinokuchengetedza kodzero dzako tinodzichengetedza. Apa kubva nhasi ndichitova shamwari dzako, tichange tichiona kuti zvii zvako zviri kufamba sei, zvaunoda zvese. Unongozotiudzai madam Keshi, udze shumbakadzi kuti wandinode chakati, ndiri kuda chakati. Kubva nhasi, kubva izvizvi foni onayo foni ndinayo yanakatenga asi pade zvakaitika asi wakapera sereinaanganinyana pane murume akandibatati pavo murume uye anonzi Kumbulani asi andibati kudaro akanditi ndizatauri ndakaita masoma matatu ndisina kutaura vabereki re3 ndobva ndati anga ari makseni ticheda hangu kuchikoro kudajada vana mama, saka inini ndinenge ndakagara ndobva ndati makseni. Saka iye haadota zvekunogera kuti marara pamanene ndekuita sei nekuti mama uonedze vanhu. Ndobva ndati mama fulani aripo here, zvikanzi wabvudza kudaro adii. Vandati hapana, ine munotsakaudza kuku vangu nekuti otherwise ndaida kuti mama vatadidi vatandrova
inde kuna kuku movha ndeti dzakaitika vakuti nekuti tadapa vavudzi zvadaro mama vakaramba vachikundibvunzisezi kuti wecheroni waramba uchikonetsana nenavhekumbu chii chakaitika ndopatita mama munhu uyo akaende akarora nene topazvanzi ane kopi chikoro nekuti pane munhu anomira vanhu vakaita seni zvikanzi tsade kuti kupa kwachona iyeye kune munhu iyeye anomira vanhu vakadi akaita semi tsapapa tafamba saka tsapapa kudaro zvikanzi hati kuchikoro nekuti mama ndalokuvadi kwauza ndadana mama mangu mwesovavanyana wangu ndobva ndavatsanangura mazvikiro zvakaita ndobva zvanza mwana iyeye aende kuchipatara isaka dheroro takaiyewa mota zvobva zvanzi nendati mangwana makuseni mapurisa handa kuya andinyorere zvandachida kunoita ndariswi kuseni zvadaro mapurisa akauya senguva dzezino vakandivatsanangurira zvikanzi endai kukomblesi kwesenda ndobva ndada kwesenda kuya ndobva ndanonyorekwa tsamba kumapurisa ndobva tabva saka patitsapi yatakabva namama kumapurisa zvikanzi aende kugogwe anotesiwa kuti chii chakaitika ndobva ndaenda ndakanotesiwa zvikanzi chimwa mapirisi ekudzivirira chirwere nekuti hausati waveti nadzo tozvandiri kuishandisa. Saka umbuni ndira munhu akatanga kurara naiwe iri paupenyu hwako Ti wasati wamborara nomwe murume? Nsati. Hapana umwe munhu akambokubata kumashure? Hapana. Akakubata kangani kumbo? Kawani. Saka paikubata iti kudi? Nditi ndoda kuti munditire mwana akandiudza ndisataura ndobva nditi handidi munhu iyeye akane nguva handinenedza iye kumbuye nanhasi hatsitoonekwa. Asi mamusina kuwirirana ndiri? Handisasina. Musina kuwirirana. Iwe ungoona umwe mukomana here usati wawana kumbo? Hasati. Handisati mama. Ko baba varipi? Baba vako? Baba vari kubasa. Vakati kudii pavakasvinzwa? Bana vakati nauye aende kumapurisa. Vamwe vana vamwe vangu ndokama zvikanzi garai pasi mutaurane kana achichengeta mwana achengete. Ndobva ndatini baba handidi handobodi kwazvozvo kana akadaro aende kumapurisa. Kwanjadzi dzako dziri kupi? Imwe iri pano. Asi ndoda kuti usununguke chese chakaitika mukati muupenyu hwako chakaipa unditsanangurire chakaipa
bhozi ini ndinoda kubatsira kuti ndikubatsire patikada isu tichida kuziva chokwadi ndosaka tabvisa vanhu vese tasara takadai because isisu takadzidzira basa rekubatsira vanhu vakaita sewe vanhu vakabatwa chibharo angave ana akabatwa chibharo mwiri wako wakakosha hapana ane kodzero yekukubata chibharo wanzwa mwanangu ndiudze chokwadi havasungwi baba kana vana kuti pale nadzadzi yangu iwe sei wataura baba nehanzvadzi havana kundibata uraita hapana umwe asati kumbosina hapana kunze kweye murume uraita hapana kana ari kukuvhundutsira ayo hapana nekuti baba vakuti hama dzavo ndodzatoyipa mani kuda baba nekuti pane mumwe mukadzi anga ane ratsa so murefu nemavete ndi akati ari kujepa ataure chokwadi papoti baba vake ari kupomera munhu asiri saka musoro wakabatwa nakumbo wakabada ropa here handina ndozvakanineta right unomborora sei zvakakunetsa nongowa vanhu vatiti kwai unobuda ropa batine handina nongowabviswa umhandara akakubvisa umhandara ndiani hapana hapatorina mama mumba maunorara norara inini nemuning'ina wangu tingweretu ndevatu unomborota uchisangana nemurume zvaitika kudhaya zvaitika wairota uchirarana ndoda kubatsira mwanangu ndoda kubatsira nemwoyo wese chaicho ndiri kurwadziwa nezvakaitika pauri wairota uchirarana munhu wandairotera asi wamunhu but ndakapama ndakawodzewa zvandaigwedzewa ndobva ndabatsirwa pepapatipa zvapera dzakubhileta hangu dzakabhileta unotevera kumapiriodzi pawakabhilita pawairota uchirarana nemunhu ezvino ndabata dziparo ndopawakubhilita apapo pose ndaikotevera apa usikuteera aiwa apa ndakatevera zvakanaka nekuti ndationa orit kwakanzi anzabhileti ndinenge ndiri munhu pai ndaipote kodeko ndaitomochefa mavisiko zvikati nasi anzabhileti ndiyo hurukuro yatanga tichiita panapa nehama baba tete naamai vemunhu kuchinangwa chiri chekutsvaga kuti hapana here zvimwe zvinhu zvatiri kuvanzirwa sevanhu vemedia kana semunharaunda tine masabhuku panapa tina kansela panapa hakusi kuti pane watoda kuomesera asi kuti tinenge tiri kungotsvagawo chokwadi kuti tione kuti mwana haana full capacity yekuti agone kunge achizvitsanangurira zvimwe zvinhu pane zvimwe zvaanogona kusiyirira zvinogona kuitwa kune munhu ari normal chaiyo uye ukave rape victim pane zvimwe zvinhu zvaunogona kutya kuburitsa kuti unge uchizvitaura asi chatinoziva ndechekuti rine manyanga aripotirwa mhosva hairovi kana kune vakazviita vasati vataurwa
kana kuti paine zvinenge zvarongwa kuseri zvinogona kuzobuda nerimwe remazuva. Asi chokwadi chatanzwa nhasi ndechekuti baba nemunin'ina, baba nemwana havana kubata chibharo, vapupurirwa nehama dziri munharaunda imwe chete navo. Asi chatanzwa ndechekuti Kumbu ndiye adurwa zita rake, is an alleged rapist. Hatisi kuti ndiye rapist, but inyaya yatoo kumapurisa, is alleged until aprovwa kuti zveshuwa akazviita abatwa nemhosva, ndopatinozopedzisa takuti Kumbu murapist. Asi pari zvinezvi is alleged to have raped this young girl who is surviving with a disability. We would want to thank you. We want to hear what are your thoughts in the comment section. Kana kune vamwe vakunze kwevatataura navo tiri munharaunda ino yaChief, munogona kupinda mucomment section kana kuuya kuinbox kuti zvamataurwa ndezvekunyepa. Chokwadi ndechinoti mhuri yeZimbabwe changosara nechekuti tioneke chionekera shumbakadzi pamwe chete nemabereki vari pano vekwaDhuwe panyaya yatanga tafambira panapa. Chikuru ndechekuti upenyu hwemwana huri kuenderera mberi. Handizvo Lioness, ane zvinhu zvaari kuda muupenyu zvakawanda, zvinosanganisirawo kuti ada kuenda kuchikoro, ane zvikwanisiro zvaari kuda, uye nyimwe nyaya yaataura yandangonzwawo ini ndichitanga kusvika tichifamba nayo ndeyekuti handichada kugara muno mureserva, ndoda kuendako zvishuviro zvomunhu wese kuti aende kuKwekwe, aende kuBulawayo, aende kuSouth Africa, aende kuHarare. Chishuviro chatanzwa vanhu vehama. Imimi hamutinyadzise pano paZimbo Live, hamutinyadzise pano paSly Media TV. Zvikumbiro zvakawanda zvatakaita mukabatsira. Iyi nyaya yemwanasikana tauya nayo kwamuri zvekare kuti zvimwe zvese zvitingataura asi ane upenyu huri kuenda kumberi. Ndio nyaya yatafambira. Tinoziva vamwe vachivaka dzimba dzine access yekuti anogona kupinda newheelchair achivakirwa pamusha pake paari kugara. Makambozviita akazike kutanga. Ndio chikumbiro chataakuisa kwamuri mimhuri yeZimbabwe kuti pave nezvikwanisiro, toilet yaanopinda ive toilet inokwanisa kupinda wheelchair, mumba maanopinda muve neaccess yekuti wheelchair inokwanisa kunga achipinda. Maona nzira yanga achifamba naye achienda nekumashops uko, zvinoona kuti ane shungu yekunga achifamba, asi wheelchair inomubatsiro. But kuti agone kupinda mumba newheelchair hapana accessibility, uye kupinda mutoilet hapana accessibility, uye achine shungu yekuti aende kuchikoro. Togara taurawo kuti kunyangana namai mujuru vakaenda kuchikoro vabva kuhondo, naiyewo ane shungu yekuti aende kuchikoro. Zvakare mwanasikana achiri kuzvinzwa, achiri kukura, anoda sanitary way. Tiri kutaura kune vaya vanombobatsira nemasanitary pads kuvanasikana. Hero basa mwanasikana ari kuda rubatsiro iruru, ari kuda zvekupfeka chaizvo. Zvimwe zvese zvataura namukoma Sly. Hama dzangu, shoko randoda kukusiyirai nhasi muri yeZimbabwe. Pakaitika chiitiko ngatiitei nyaya sezvairi, ngatibaitei nyaya sezvairi, ngatisaite muwedzerere, ngatisavige chokwadi. Ndatenda muri yeZimbabwe.